Why? Nokuti mumwoyo mavo hamuna mweya wekudzidza kubva kune vamwe, hauna mweya wekugamuchira zviri mune vamwe. It takes me to the story ya Cain and Abel. Abel auya nechipo chake achipa kuna Jehovha. Mwari vakatarisa chipo chake chikavafadza, vakatarisa kuna Abel vakafadzwa nazvo. Asi havana kufadzwa naCain nechipo chake. So instead of Cain learning from his brother, kuti indava wagona kuunza chipo chinogamuchirika nedenga, changu chisiri kugamuchirika. But akava nespirit yekuti kana zvangu zvisina kugamuchirwa, ndinouraya vane zvagamuchirwa. Yet they were brothers, which means they are part of a family. Instead of learning from his brother, kuti sei une chipo chagamuchirwa nedenga chikafadza Mwari, akati as long changu chisina kugamuchirwa, I will kill you. Mweya wa Cain unouraya paunofanirwa kudzidza. Mweya wa Cain unouraya paunofanirwa kusimudzirwa. Why? Because they are part of one family. Saka uyu akaita chipo chinogamuchirwa, uyu anofanirwa kungodzidza kubva kune mwoyo wake kuti ko sei waita chinogamuchirika. Asi haana kuda kudzidza kubva kuna Abel. Mwoyo wake waMwari ndokuti I will kill, wese ane chinogamuchirwa ndouraya. Which means ane mweya wekuti handidi kuona munhu ane zvinhu zvinoita ari close to me. I'm sure that's the spirit of witchcraft. Unoona kuti muroyi anoroya munhu ane zvinhu zvake. Kwete kuti ari kuroya kuti atore zvinhu izvozvo. Ari kuroya kuti musociety mushayikwe munhu ane zvinhu. Nokuti kana muroyi achiroya munhu ane motokari, mangwana akava nechallenge achida kuenda kuchipatara kana kutravela, anofanirwa kunge achitoshandisa motikari iyo iri mucommunity musociety anogara. But iye nokuti anoipirwa ubva ati handidi kuti ndingabudire ave nemotokari. At the end, paari kuroya haasi kutora motikari yacho. Ari kungoda kuti motikari yacho isafambe. At the end, vese vafambe netsoka. The spirit of witchcraft. Saka yakaoriginata from Cain. Cain haasi kuda kugamuchira zviri muna Abel. Abel agamuchirwa nedenga pachipo chake pagiving yake. It's another subject but ikaningobata mbichana. So Cain waifanirwa kudzidza kuti ko naye Abel munin'ina, remember is your brother. Waita zvakanaka zvikagamuchirwa nedenga. Wazvigona sei, wazviziva sei kuti zvipo zvinenge izvi zvinogamuchirika zvangu hazvigamuchiriki. Rega nditsanangure mbishana pamusoro pezvipo zvavo. Abel wakauya nechipo chakasiyana nechaCain, pakuti Cain wakauya nezvirimwa zvemumunda. Cain wakauya nezvirimwa zvemumunda kuzopresenta as an offering unto the Lord. But munin'ina wake Abel wakauyawo pamberi paJehovha aine chipo chegwayana. Sa mumwe akauya nemhuka, mumwe ndokubva auya nechirimwa. Cain brought fat portions from some of the firstborn of his flock. So uyu ari kuuya nezvirimwa, mumwe wake ari kuuya negwayana. So chipo chemumwe chine ropa, chipo chemumwe hachina ropa. Why? Nokuti kuregererwa nekuyanana naMwari mumazuva aya kwaiburikidza neropa. The blood raifanirwa kuvapo, animal sacrifice ndo yanga irimo in those old times. Zvoreva kuti munhu paari kuunza chipo chine ropa pamberi paJehovha, ari kucreata a shadow picture of the New Testament yekuti munhu unoyanana naMwari through the blood of the lamb. Uyu ari kuuyawo nezvirimwa, haana kunge agara pasi dzimwe nguva, haana kupiwa nhoroondo nevabereki vake kuti patakatadzira Mwari chakaitika ndechekuti vanhu vakatora mashizha ndokubva vapfeka as a sign of personal covering. Munhu akatanga kuzvipfekedza atadzira Mwari, akatanga kuzvikavha. So vakatora mashizha ndokubva vapfeka. Saka Cain now paari kuuya nechipo chezvinorimwa, chemashizha, chemuriwo, it's a shadow picture yekuti I'm still trying to cover myself. I'm still trying to make it on my own. But uyu paari kuuya neanimal sacrifice, ari kuti ndega handigone kusvika padeuka ropa rigwayana kuti ndiyanane nemi. I don't blame much on Cain. Why? Because vabereki vaifanogara nevana pasi vovaudza kuti vana vangu zvakaitika ndezvizvi. Patakatora mashizha tikazvipfekedza, Mwari havana kufara. Vakabva vatibvisa mashizha vakatora dewe remhuka tikapfekedzwa. Kuda kuti Mwari vakapleaswa ne the shedding of the blood, nokuti hapawanikwe dewe kana mhuka isina kufa.
so kureva kuti Mwari akabvisa mashizha apfekwa naCain, apfekwa naAdam naEve, ndobva wapfekedza matewe. Kureva kuti Mwari vari kuramba mashizha, Mwari vari kuramba mashizha, vari kuda matewe, kana kuti vari kuda animal sacrifice. Saka panapa kana zvinhu zvakaitika kuti Mwari akabvisa vanhu mashizha akavapa dewe vakapfeka, zvoreva kuti uyu paari kuzouya nesacrifice yemashizha ndiyo yakatorambwa Mwari achimabvisa vachireplesa nedewe. Dewe rinongorepresenta mhuka, ende dewe hariwanikwe kana mhuka isina kufa pasina kudeuka ropa. So that picture yakaitika and these guys were not there. So I don't blame Cain, but the problem ndeyekuti vabereki havana kuita pass on the revelation kuvana vavo. Saka mumwe akangouyawo nesacrifice yake achida kupa pamberi paJehovha, ndokubva auya nemashizha akabviswa pabereki vake. Mumwe ndokubva auya nemhuka inorepresenta dewe rakapfekedzwa naJehovha. Alright. So Cain, he was supposed to learn from his own brother, but akava nemweya wekuti kana zvangu zvisina kugamuchirwa, I would rather kill than to learn. Kana zvangu zvisiri kugamuchirwa, I would rather kill than to learn from him. Akava nemweya wokurwadziwa nekuda kwezvakanaka zviri kugamuchirwa pane mumwe wake. There was nothing wrong kuti agone kudzidza kubva kuna Abel, but ndofunga mentality yakapinda mari ndeyekuti I'm the elder brother and Abel mupana, so I cannot learn from this young boy. Do you know there are times that even in ministry, even in church, there are times that Mwari vari kuda kuita chinhu, but the revelation iri kuda kuitwa the one asina a title or the one ari young than the one aripo. There are senior pastors and there are also my junior pastors, but there are Mwari dzimwe nguva unogona kureleasa the grace kune munhu ari pa lower level in terms of ranking in church, maybe wamsinganyanyo gamba. Inzwai 1 Samuel chapter 1 uchaona kuti Samuel paakaberekwa Mwari vakatanga kudeedza Samuel, Mwari vakatanga kutaura vachideedza Samuel ari pachechi yepaShilo. Mwari vakapa Samuel message ine chekuita nemba yaEli, pamusoro pevana vaEli. Eli was a leader watinogona kudzidza kubva kwaari. Eli vakagona kuunderstanda kuti in these days God is speaking through this young boy. Eli ndokubva ati Mwari kana vataura newe, please don't keep this away from me. Usandivanzire zvinenge zvataurwa naJehovha. Kureva kuti Eli haana kuzoenda pakona kuti ko nhai Mwari, ko ini ndiri muofisi, ndini baba pano, ndini pastor, madi kundipa message. Eli akangoziva kuti Mwari wedu unogona kupa nyasha kune mumwe munhu ari panzvimbo, and we need to learn from him. So Bishop Eli was a great man with all humility and understanding. Akaapproacha Samuel in a way yekuti I pray kuti mumazuva edu Mwari utiwanirewo nyasha, so that we don't look at ranks but we look at what God is doing at that moment. Why? Nokuti Eli akaenda kuna Samuel akati zvichataurwa naJehovha usandivanzire, ndiudze. And guess what? Zvakataurirwa Samuel naMwari zvine chekuita naHofni naFinehasi, vana vaEli. Zvorati there are times yekuti message yeupenyu hwako, iwe une title, iwe uri well respected, yapiwa kune mudika asina title wamusinga respect, but you need to get the revelation, law of submission in the things of the spirit. So Eli akaapproacha Samuel in a way akamudza kuti zvichataurwa naJehovha usandivanzire, let me know zvichataurwa naMwari. And guess what? Message iri kuudzwa Samuel ine chekuita nevana vaEli. So there are times yekuti zvine chekuita neupenyu hwako zvinogona kusananga pauri kana kunzwa pauri, but zvoudzwa munhu ari pazasi pako pa lower level, maybe ranks ekuchechi nekudii kana kuti munhu anotarisira pasi. We need to have the mind yekuunderstanda kuti Mwari wedu unogona kuita chinhu in a way yekuti kuti tigone kuchibenefita machiri, we need to know the law of submission. We need to accept others. We need to recognize that some they can carry grace